Hello, Mike Masquerade. Awa Bobo awa tiripo 20 February ndo birthday rangu nhasi. Leroy Tadiwanashe Ziwaro yanozikanwa nezita nemukurumbira rekuti Comic Elder nhasi ibirthday rake. Ndichikutambira pano paHot News TV pamuchange muchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe utena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndio munhu achatanga kumaona. Ngadzoke munhau dzedu zvise. Ngatingonyora kuti happy birthday mucomment section for Comic Elder. Second news update mhuri yeZimbabwe ndeyaMalotu yaitukirira njadzi pamwe chete namai vaHulengende. Zvichakadaro Natasha Nyembo odai kutsiura Maloti. Ndakusiya muchiona post rinotevera. Kadhodhi kanonzi Eva keke kamwana kehure ana exposure ya because akazvarwa namai vekumusha unoita exposure ongende unoita exposure yakazvarwa namai vakapusa check mbende aitonekana neni nenyeva Chavana umba. Koyo ngende. Masquerade vabereki. ngari please